Honorable Minister, toda kutenda nekuchingamidza kwamaita kuuya kuno kuManicaland. Ichokwadi kuti isu setimu takafunga kuti kana president wakwanisa kudevolva independence nekudevolva mamwe maprograms avo, isu tine gungano rinoitwa retourism pagore rega rega ratinotisangana hlanganani tourism expo munyika yekwedu. For 17 years tanga tichienda kuBulawayo, tikaona paine mukana wokuti zvichienderana nestrategy yedu yatakafungawo tichikurudzirwa napresident kuti imwe neimwe ministry ngaifunge kukudza patingaita GDP kana upfumi hwenyika, kunyanya ayo maministry ane zvinoenderana neupfumi hwenyika. Itai mastrategies anoita kuti upfumi hwenyika hukure. Tikaita mastrategies edu, Honorable Minister nevakuru vari pano, tikaona kuti muono wa president wevision 2030 ivo ndo vakauya neNDS 1 ari mastrategies ekuti muono wavo wevision 2030 vanosvika sei. Gore rino vanenge vachitaura zveNDS 2. One of his biggest strategies ndeyekuti ngatidevolvei economy yedu. Economy isava panzvimbo imwe chete yekunational, idzike iende mumaprovince, yodzika ienda mumadistrict, yonobuda muwadi kusvika muraini. Nezvo isuwo maministry ndo zvatiri kutevedzera. Tikaona pane mukana wokuti hlanganani yanga ichiitirwa kuBulawayo tinogona kuitora kuenda kune mamwe maprovince. Zvine muono wekuti isu setourism tinotarisirwa kukudza tourism yedu, upfumi hwetourism hwenyika, kuburikidza nekushanyirwa, nekushanya kwevanhu vemuno nekushanya kwevanhu vekunze. Asi apo vanoshanya kune dzimwe nzvimbo, vanhu vanoshayiwa pekurara, vanhu vanoshayiwa pekudya pakakwana, vanhu vanoshayiwa zvekuita chaizvo kana vashanya. Mumwe munhu anogara munzvimbo yekwenyu nekuti anzwa chingoma chataurwa naminister, kutogarira ngoma iyoyo kuti ndachida kuinda nhasi asi kunokwanakidza. Mukamubvunza kuti kwanakidza nei, anoti chingoma chekwaMutariri yacho handisati ndambozvinzwa. Tichazoenda mangwana mai mwana kana tichazodzokera mangwana baba mwana. Isi vetourism tiri chingouchira chitidei zvagara mamwe mazuva ndo tourism. Mumwe anogarira. Saka takataurira cabinet minister kuti this year we are promoting tourism in Manicaland. Nekudaro chero maministry kana magovernment parastatals kana muchiita musangano yenyu mukuru, endai munoitira kuManicaland. Nhamo ndeiyoyo yokuti uyo ari kuitirwa izvozvo ari kuzvinzwisisa here kureva imi. Ndatombomuwana zvangu muenzi akura nepamwe. Wasiyana nevaenzi vekumba kako. Muenzi wokumba anoyazopedza mari yangu. Munotanga kufunga zvinotouraya jongwero riya ranga rasara 1 muchikwere. Todini tonotenga mupunga mungwasimomba. Uyu muenzi akuya kuzokusira mari. Ndozvatakudanirai pano nhasi. Kuti tiri kunzwisisa here kuti uyu muenzi chedu chatinofanira kungoita kutsvaira chivanze, kuva takashambudzika, kuvaratidza kuti takasungunuka nekufara kukuonai pano, kuti vasiye mari yakadii yakawanda, kuti varare. Tiri kuvakurudzira kuti vasvike kuno by the 7th. Minister, maexhibitors edu anobva kwakasiyana siyana, vamwe vachauya musi wa8. Hatifungi kuti pane vazhinji vachauya musi wa9 because musi wa9 pane event iripo yatatogadzirira, yatiri kuti isusu musi wa9 ndo uchaitwa investment forum, tichigadzirira kuuya kwapresident musi wa10. Zvese izvi isusu sevanhu vetourism tinorongera ivavo vashanyi. Tine ungwaru neuchenjedzi hwekuti toda kuti vagare, vagovata, vagodya nekumwa. Kwedu hatizvizive kutourism kuti kune mapostori.
chireheni chokwadi. Taura chokwadi vane maloji, vane guest house, vane mahotel. Pane pamakamboti takanzwa kuti unoba mupinde muno. Hanti mutovarongedzera unoti una vanhu vachimhanya vati yakaira chete. Ndisati ndaa Minister of Tourism dai wadziwa kuti zvinofamba seiko. Vanatsotsa vari kuregedza chipindo. Ndikazoona kuti inini rangu basa randakapiwa naPresident Mnangagwa nderekuti tourism inofanira kukudza GDP yenyika. Ndosaka 2024 we were on top of contributing to the GDP of the country by 15%. Just the contribution of the growth of the GDP. See no evil, hear no evil, speak no evil. Tourism no vapa. So our objective is tourism is to showcase zvinowanikwa kana uchienda kumanika land. Vanhu vakamira vanofanira kuva nemufaro kusvika vasvika kudestination yavo, nekuratidza kuti unhu hwedu chaiwo hwakamira sei kana tichienda kumanika land. Now way forward, ndichipedza zvangu kuti way forward yedu ndeye kuti kudini Minister of State varimo, governor vedu, mayor vari pano, nemamwe makanselas ari pano, tiri kubatana sema stakeholders tishande pamwe chete as naPresident nyika inovakwa nevene vanhu. Saka watiri kunyanya kuda kuona achishanda achimhanya ndimi seCity Council, nekuti ndimi vatauya kuzobatsiridza kuti guta renyu risumuke zve, kuti guta renyu rigonyanya kushanyiwa kudarika kushanyiwa kwarinomboitwa, nekuti nemutambo uyu vanhu vakuzoziva kuti aiwa kumanika land ichokwadi is a tourism destination. Saka ngatibatei pamwe chete tive necommitment and dedication. Uri pauri ipapo, uri pauri hako ipapo, wana chaunoita. Ndinoita kunge minister ndichamira pachikoma meno kuti building yenyu yakanyanyoreba muno mamutare ndepe, kuti ndingoudza madzimai ose kuti tsvaira pamba pako, iwe uri pachitoro pako tsvaira, iwe penda, iwe dani, iwe da, because tiri kushanyirwa isusu semhuri yemanika land dzose, kunyanya muno mamutare. Pauri ipapo maclean up minister akutopa kuti kutanga kuAugust kusvika musi wesanganai kusvika musi we conference yedu yeZANU-PF maclean up anongofanira kungoitwa every Friday. Mabasa edu ari kushanduka pano ari kufamba zvakanaka. We are getting support from central government, from local authorities, and takatarisana ne-whole of government approach inodiwa naPresident wedu Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa kuti tiite ndio zviri kuitika panapa. Tiri kutarisira isu kuti we are supposed to finish zviri kuda kuitika pano before schedule, tobva tatozomirira zuva redu. Tiri kukurudzira vanhu vedu, mabusinessmen edu vese venharaunda kuti ngavave ready for this program yatakapiwa nababa vedu Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa. Ngavave ready, vachaofa ma-accommodation services, vachaofa transport services, all the services, entertainers and everyone. We are saying to mutambo uyu mukuru itaiwo notch your act above the normal rate, kuitira kuti vachabva kunze kwenyika uko pavanouya vaone kuti kuno kumanika land aiwa basa rinobatwa.